Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iyi isecret, even my husband does not even know kuti this is what I am doing. So mukoma nanshe, ininiwo ndinoroya, but kuroya kwacho kwandinoita hakusi kunzi ndakatemererwa nyora nagogo kana kuti nani. Chitoriwo chituko chakaiswa pamusoro peupenyu hwangu nevamwe gogo avo vandakabira chikwama chavo pandainge ndiri muchitima. Makore acho iwawo ndaitawo zvekufamba ndichitengesa muzvitima. Ndaitawo chitima kana chichienda kune rimwe guta, ndaingokwirawo ndofamba ndichitengesa, ndonosarawo ikoko ndozokwira zvekare ndichidzoka. Ndorainge ratova basa rangu. At that time when I got married, murume wangu iye aitoshanda basa zvakanaka, but akazoti atangawo kuita zvimari ndokubva achizondiudza kuti ainge aine umwe mukadzi waainge amitisa. So ndakambozama kuti ndinge ndichiwirirana naye mukadzi wacho iye, but dambudziko rainge riripo nderekuti iye mukadzi uyu ainge achitozviudza kutoti zvainge zvitori nani kuti inini ndinge ndichitobva paground iye aita overtake. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza. Ndikati there is nothing left to fight for, because iyewo murume wangu ndaiti mukunotaura naye ainge asinganzwisisiki kuti chaizvo chaainge achida aida ainini here, aitida tose here, kana kuti ndiani waainge achida aisakwanisa kuburitsa chokwadi chake. Ndikati pano handingambogare pano kana zvakadai. It is far much better kuti ndinge ndichiita move on, ndonotsvaka zvimwe kunze uko. Mukoma ndakabva ndachizotanga kutambudzika paya nevana, ende ndainge ndava kungoraramawo nemujolo. Ko ndaikoita sei mukoma? Mujolo ka as a single mom, it is the only thing that can sustain you. Zvinhu paya kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakaoma. So from there on ndakabva ndachizotanga kuirana neumwe mukadzi uyu iye aitawo zvekutengesa muviri wake. Ndainge ndava kuitawo zvekutengesa muviri wangu, but not that much. Ndainge ndisingazvifarire. Ndikabva ndachizorohwawo nechirwere chepabonde sick, ndikaenda kuchipatara ndikanorapwa paya, ndikabva ndachizosiyana nazvo. Ndikati zviri nani kuti ndinge ndichingoramba ndichingoita basa rangu iroro rekutengesera vanhu muzvitima. So nerimwe zuva mukoma ndainge tichitobva kune rimwe guta guru tichienda zvekare kune rimwe guta. Ndipo apo pandakabva ndachizoona vamwe gogo vainge vachitoya muHarare kuzohodha, vainge vachiverenga mari yavo. Mukoma ainge ari maUS, ainge akazangana zvavo nemaBRS, mari yainge yakawanda iyoyo. Apa ndakabva ndatanga kufunga kuti ndainge ndasiya mumba muri dry. Vana ndainge ndangovasira upfu hwainge huri muchilunch box. Ndikati vanangu, pano zvamava kutoita ndezvekuti pamunenge mazonzwa nzara ndo pamunobika, uye zvekare mainge muine munyemba wainge urimo, no mafuta, no wati. Ndikati kana zvanyanyisa kuoma vanangu, munongotora munyu murunga mobva mabika sadza, nekuti sadza ndiro rakakosha. Ndakati ndakatarisa mai vaya vachiverenga mari kudaro, ndikabva ndati pano mai ava ndinofanira kutoti ndinge ndichitovabira mari iyi. Saka mukuzonofamba dzimwe nguva ndaiti kana ndikadarika nepasiti pavanenge vakagara, ndaibva ndachizotanga kutaura navo, ndichitaudzana navo paya. Ivo vakabva vatanga kungondifarira. Vainge vatori nenzungu dzavo dzavainge vachidya, dzainge dzakakangiwa. Vakanditi mwanangu, nzungu idzi idya. Apa ndainge ndanzwa nenzara. Ndakazotombogara padhuze navo, ndopandakabva ndachizowana mukana wekuvabira chikwama chavo. Ndakangochizvomora ndokubva ndatongochiti muPitcourt kwava kusimuka paya. Ndikabva ndangotanga kufamba ndichitevedzana nematroko, handina kana kuzombodzokera kumashure. Ivo I think kuti havana kukwanisa kuzviona in time because vainge vakarara. Mukomananshe later on train yakazoti yasvika muHarare, ndikabva ndaburuka same time ndiri speed, ndokubva ndahwanda. Asi ndakazovaona gogo ava vainge vava kutaura nemasecurity
vachingotarira ndikaziva kutoti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakaita zvedhirama, kuita zvinhu zvangu nechinono, ndingadai ndakazotobatwa. Ndobva ndatiza mukoma ndikabva ndaenda kwainge kuchigara imwe cousin sister yangu paainge achiri akambororwa kumbare uko, ndikaswerako ndikararako. Asi usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndarota dzimwe hope dzandisina kunyatsokunzwisisa. Ndakarota umwe murume akauya kwandiri akabva anditi, ndafunga kuti ndinge ndichikupa mari. Mari? Ndikati, iwe uri kuda kundipa mari? Iwewe neni tinozivana here? Akabva ati, no, hatizivane zvedu, but ndo sarudzo yangu iyoyo, ndasarudza kuti ndinge ndichikupa mari. Wai uri kuramba kuda kupiwa mari neni? Kwamanashi akaramba achingonimanikidza kuti gamuchira mari iyi, kana uchida kurarama gamuchira mari. Ndakabva ndachizogamuchira mari yacho iyoyo. Mushure mekunge ndagamuchira mari iya, mukomanashi ndobva ndakabva ndachizoona gogo vaya vainge vakakwira mumuti, vakabva vatanga kuseka vakati, ini ndaenda ndanga ndagara ndichitodaidzwa, zvino ndanga ndichishaya munhu wandinokwanisa kusiyira chibhegi changu ichi. Wagona iwe, wandisunungura. Ndaenda ini, makore angu ekurarama pasi pano pezuva akazopera kudhara. Tariraone kuti ndaenda. Saka vachitaura kudaro, muti uya wakaramba uchingoita mupfupi uchidzikira ndokubva watopinda muvhu, wakanyura muvhu naivowo gogo vaya vainge vachiri vakangokwira muti uya. Pandakaona muti uyu uchimedzwa nepasi, ndikati gogo ava vava kutovhaka. Ndokubva ndatanga kudanidzira ndikati, gogo honai, kuti muti wamakakwira mauri uri kumedzwa nepasi, muchafa. Vakaramba vachingoimba kuti ini ndaenda, ndikare ndichingodaidzwa kuti nguva yako yakwana, chiuya, nguva yako yakwana. Mukomanashi, I watched as the whole earth turned into a tree. Ndokubva ndazotanga kutiza manje ndichiridza mhiri. Kana vari sevana avo vandainge ndakarara navo muspe bedroom imomo, mukomanashi vakange vatomuka kudhara apa vachitadza kuvhura door even though rainge risina kukiwa. Ndozvakaitika ipapo. Sisi vakazoya vakati, akoma inini kochii, what is going on? Ndikabva ndaramba hangu ndakanyarara ndikati, hope idzi dzandarota dzinotyisa. Plus kana ndikatanga kuudza sisi kuti ndine mari yandabira vamwe gogo, vanozoti dzosera mari iyoyo. Fine, ndakabva ndachizodzokera hangu kumusha. Mangwana acho makuseni ndakabva ndatomudza kuti ndainge ndichida kudzokera kumba. Saka mari yandainge ndiinayo mukoma yainge yakawanda. Ndakati ndasvika kumba ndikabva ndaiverenga, ndokubva ndazohodha stock, ndikabva ndatanga katakishop kangu pamba, ndikatokwanisa kuzototengawo firiji ndichishandisa gasi. Vanhu vainge votouya pamba because ndainge ndatova nekamini butchery. Ndakaita mari mukoma zvekuti pandakazotanga kufambidzana noumwe murume uyo wandainge ndofambidzana naye, akabva achizoti, baby, ndibetserewo ndikwanise kutenga motikari. Kana ndikatenga motikari tinokwanisa kuzofamba tichienda kwatinenge tichida tichitengesa zvinhu zvedu. Ndokubva ndanyengereka paya, ndikabva ndachizotengera murume uya motikari, kwava kundiramba soon after that. So mukomanashi, ndainge ndava kurota manje, ndainge ndorota ndichifamba. Dzimwe nguva ndaiti ndichifamba pakati pawo usiku ndobva ndapepuka, ndinenge ndichirota kuhope ikoko ndichifamba. Ndobva ndatoona kutoti ingawani zvandatopinda pamba pevanhu, madhoo ndotoona kutoti madhoo anenge akatovhurika. Ndobva ndatopinda, ndaizonzwa voice manje ndichitoudzwa zvekutoita kuti tora chakati nechakati, siya wamwaya mushonga. Ndoti mushonga wacho uripi? Zvabva zvanzi tarisa wone uku rwekuleft. Ndotoona kutoti ndinenge ndakatobata kana chimbiya kana kuti kahari. Muhari imomo munenge muine mushonga unenge urimo. Ndokutotanga kutoroya kwandakaita mukomanashi. Asi chazondiunzawo pano, ndinoda kureurura mukomanashi kuti ndinoroya kwese kwandinenge ndaenda. Varoyi vemunharaunda iyoyo vanotozviziva kuti ndinoroya. Vanouya vobva vatanga kundishandisa. Sepandakauya kuno kuSouth Africa, munharaunda imomo mainge mutori nezvimwe zvichembere. Muno muSouth Africa ivo vanongoroyana nezvirwere zvakaita sana BP kana kuti cancer. So ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndazoendeswa pamba
pevamwe gogo. She was a retired teacher, saka vainge vava nemakore vachingozama kuda kuvaroya, but ivo manje vaiitawo zvemaprofita aya emuno muSouth Africa vachinamata zvekare. Saka tainge tichikoniwa kuti tinge tichipindapo pamba pavo gogo ava. Asi nerimwe zuva mukomanashi ndakangonzwa rimwe izwi rakanditi, kana zuva rava kurereka ndoda kuti unge uchizokanga nzungu. Kana wakanga nzungu idzi obva wazotora mavhu obva waenderera mberi uchingodzikanga. Ndakabva ndaita saizvozvo ndokubva ndaenda pamba peumwe nesi muSouth African, naiyo akatosiyirwawo uroyi nagogo vake. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndiine hope dzandainge ndarota, ndokubva ndarondedzera hope dzacho dzose. Tikatoenda paBraai pake tikabva tatonotora huni, kwava kutovesa moto paya, kwava kutanga kukanga nzungu dziya tichinokora ivhu tichimwaya imomo muchipoto. Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichidya nzungu idzodzo. Mukoma, it was not easy because dzaiita kuchekera nemavhu, kuita sekunge uchadonha mazino. It was painful. Asi vamwe gogo futi avo ndivo senior vegrupu racho iroro pavakauya naivo vachidya nzungu dzedza, takaramba takavatarisa tikati kuinga kwani hamusi kumborakidza kuti you are in pain. Vakabva vati kuti tinge tichikwanisa kumuroya munhu uyu, nesuwo tikufanira kuti tinge tichiita zvinotirwadza, kuti Mwari vange vachizotipa mukana wekuti tinge tichikwanisa kubata mweya wake, nekuti Mwari havangangokutendedzi kubata mweya wemunhu vasina kukubvumidza iwewe. Komanashi ndo mhiko dzatakaita ipapo. Usiku hwacho hwakazoti hwasvika, murume wangu akazoti arara, ndokubva ndatomuka paya ndikabva ndasiya ndamuitira mweya kufesi kuti asazomuka kuzonosvika ndichizonodzoka. Ndokubva ndabuda paya ndichifamba nini ndesure. Komanashi takabva taenda pamba pavo gogo ava, to my surprise ndokubva ndatokwanisa kutopinda. Imbwa dzavo dzakahukura, dzainge dzisingandione but dzaingonzwa kuti panze pane munhu ari kufamba, because ndainge ndava kushaya dhoo manje. Asi ndakazosvika pakuriwana because imbwa idzi dzakatanga kuhukura, because imbwa inoti kana ikahukura naiyo inozosvikawo pakubatwa nekutya, because inenge ichinzwa kuti there is something that is going on but it won't understand. Saka imbwa idzi dzakabva dzazoenda dzikabva dzazonoungana padhoo. Ndikati ndo pane dhoo ravatenzi venyu. Magona emi. Ndakadzivhundutsira imbwa idzi ndobva dzatiza dzikaramba dzichingomhanya dzichitenderera nemba yose. Dzainge dzabatwa zvino nokutya. Mukadzi uyu akabva avhura dhoo akati stop it, you'll make so much noise. Neniwo ndikabva ndatopinda mumba muya. Haana kana kukwanisa kuzviona kutoti mainge mutori nemuroyi ainge apinda. Ndakazomirira kuzonosvika achizonobatwa nehope. Ainge agara zvake pasofa achiona TV. Ndikabva ndazoenda kukicheni. Ndakabva ndanzi ndinge ndichitora mamwe avanoti mavele muno muSouth Africa, ndokubva ndabika porridge iroro ndichishandisa hupfu hwacho ihwohwo. Ndokubva ndazomwaya mishonga. Ndakabva ndachizoenda apo paainge akagara zvake mushure mekunge abatwa nehope achiona TV. Ndokubva ndachizotanga kumudyisa iye kuhope. Ainge achitoona achitodya zvinonaka. Ndakazanganisa raisi, nyama, mabeetroot, masalad achizviona. Ainge atori papati but ipapo pacho paainge ari painge patori parufu, achitodya chikafu chainge chichazobikwa parufu rwake mukadzi uyu. Saka vanhu vemuno vanogona iya yavanoti slow poison, inenge iri poison uri mushonga but haukuuraya same day. Ivo ndio vanozokontrola manje kuti vanenge vachida kuti mushonga iwoyo unge uchizokuuraya rini. Ndo zvandakaita mukomanashi, ndakamupa slow poison iyoyo. Ndokubva ndachizobuda panze. Vamwe vangu vakafara chaizvo mukoma. Ndokubva tachizodzokera zvedu kudzimba dzedu. Mukadzi uyu akazorwara kuzonosvika achizonofa. Vakagoverana nyama vakadya. Iniwo sezvo chiri chituko mukoma, nyama yemunhu kana ndikaidya ndinoita sekunge ndichafa. Ndichiuyawo pano hakusi kunzi ndiri kuganza. I hope kuti confession yangu ichabatsira vamwe vanhu kunzoko, kuti dzimwe nguva paya paunorota uchiona sekunge unenge uchidyiswa panenge patori nezvinhu zvinenge zvichitoitika ipapo sezvandakuudzai mukomanashi. So I hope kuti mhuri yeZimbabwe muchandibatsira, nekuti uroyi urwu ndinohuita asi not because ndinozvifarira. Ndiri munhu wekutoti nditoriwo nemwoyo wakanaka but I can't control myself. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu. Dzimwe nyaya dzavainge vachitaura pafoni dzaityisa. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi munozviziva here mukomanashi kuti mamwe maaccidents awa anozoitika muroad, sometimes driver kana kuti windi anenge atongonetsana nemunhu anenge ambokwira bhazi iroro, then you just put a curse on him. Ndo vanhu vanokonzeresa maaccident. Hanzi nerimwe gore takati tienda zvedu kuZimbabwe nerimwe bhazi, handidi hangu kutaura zita racho. Zvino takati tava kuda kunosvika pabhodha apa patainge tichiri kuno kuJoburg, tainge tabhadhariswa mari dziya dzekuzoti bhazi redu risazosechwa pabhodha. Tava kuda kunosvika pabhodha paya kuZimside, tava kunzi tinofanira kuti tinge tichibhadhara dzimwe mari. Ndikabva ndati ina handingambobhadhari because 250 yandainge ndabhadhara plus luggage. Ndainge ndisimborina kana luggage yakawanda, kainge kangori kachangani kadiki diki uye zvekare nelaptop yemwana wangu yekuchikoro. Ndikati ingawani mandibhadharisa luggage, on top of that ndabva ndabhadhara zvekare imwe mari. Saka windi uya akabva atanga kupopota achindituka, akafamba achiuya pandainge ndakagara, kwava kundisikiza nembama. Ndakati ndichinomupindura ndokubva achizondirova mbama. Mukomanashi ndakangomuриdzira tsamwa ndokubva ndaramba ndakanyarara. Saka kunoridza kwandakaita tsamwa ndakatoona imwe mhepo, mweya wakabuda mandiri, ukabva wazoenda ukabva wazonozvipfekedza pauri. Mukomanashi bhazi iri rakatombofamba kwenguva refu, asi mhepo iyi yakazonokonzeresa accident mushure mekunge iye windi uyu paakazopiwa bhazi, nekuti ainge ava neexperience. Panguva yacho iyoyo ainge achiri kushanda saassistant driver, achimboitawo achibatiswa bhazi pano nepapo. Akangoti achingonoribata kunofamba naro kudai pakafiwa, handidi kukunyeperai. So dzimwe nguva mukufamba umu usada kuzviita sekunge iwewe unoziva zvose, nekuti hauzivi kuti vamwe vanhu pavanenge vakatsika ndepapi chaipo. Seni zvangu kana mukandiona ndiri munhu ari simple, but kana ndini zvandinenge ndichida kukuita handimbokoniwe kuzviita zvinhu izvozvo. Vedare ndo some of the things that she told me over the phone. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa ko idzo shiri dzavanga vachiti ndine shiri dzangu, dzimwe dzandinototumidzira kuti dzinge dzichiteverera varoora vangu, ndichida kuona mamovements avo. Kana kuri kunzi ndinenge ndisingakufarire, ndisingadi kuti unge uchizobatawo mwana, ndotokuudza kutoti vana ivavo vawakatoita vakatokwana, plus hanzvadzi yangu ndoda kuti ange achizotowana umwe mukadzi, iwewe handichakuda, ndichingotumidzira shiri dzangu idzodzo. Strange things indeed they do happen in this world. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.